naye baba pati naye mzukuru mukuru waita kusvika nhasi uno munhu baba anonetseka nemahunga aiwa imi dynamosika itimuhombeka itimuhombe nemahunga yes timu ye haifane kuti inofane kukumuka kubvondora vanhu sezvinoita Caps. Aiwa kana ikatenga bhazi riro Caps United ka inenge yatogara mumaterrace kuita sei nekabhazi kenyu ka kuita sei asi pari zvino titara pari zvino pari zvino muri kutaura nezvisati zvauya izvozvi Dynamos iri kupi papa iri kupi tiri kutaura nenyaya yemahunga iri kuwange iri kugadzirira 2026 Caps United iri kupi aiwa une gadziriro yairi kuita chete ikataka gadziriro chi Caps United ka haisi kumira aiwa Caps baba zvinhu zvakarongeka ende ndoda kuvimbisa Zimbabwe saka makaitiza kaime ani imi makuscotland ndaida kuona vavengi vamukaseka dai baba Isabel muzukuru wasekuru kanyembo wakudimba zonzo baba Patrick nasi makabatireko Zimbabwe tiri munyika yeZimbabwe nhasi ndo panichazokupai update yemuzvina business CBD Harare wemuguta reHarare tikatenderwa nenguva ndichakupai nyaya yekukotwa yemurume akafira muloji ndichakupai nyaya yemukadzi ari mukati meguta reHarare kunonzi kuHopley kwaNhando baba vanoenda kune mukereke inozikanwa nezita kuti ndekuda bata vakavingwa negirlfriend kumapast 4 kusendika rwadho ichipinda omba ichiti neniomba imomo ndokwana pamubhedha ipapa isaingwana pasi girlfriend yanga ichiziva pamba panogara baba ko munharaunda asi kwayazosvika nyaya yacho inorwadza nekuti pamba apa izvezvi pane rufu ndichakupai nyaya muri yeZimbabwe inozorwadza kusvika kwayo Dhewe akati rudo kana ronaka rinodekedzera asi kana chazobvunduka kumberuko hanzi mai we zvakaoma ndobva ipapo ndine nyaya inosuwisa zvakare yekubhowera 07 kwachief nerutanga yemwana wechikoro akabaya munhu nebanga ari muuniform ane 17 years zokuberekwa ndedzimwe kana kwayatitendera Zimbabwe haiwa tinenge tinadzo ndichazopinda takananga pagoko apa pachief Goredema tichibva kunonzi kwaJahana yemukadzi wemurume akabva kwaJahana ndokuenda kunonzi kwaGoredema achienda nemukadzi mudiki achisiya mukadzi mukuru vasvika ikoko mukadzi akatanga kumuratidza kuti panapa ndepedu shamwari simba rako rashoma nekuti wakauya kuzogara kumba kwabereki vangu ndobva baya mukadzi nebanga achibva afa baba Isabel ndedzimwe idzo inzwai matakuriro akaita baba Isabel kana pafupi na wairesi yako leka kwenda kutali mbali wangu papa pati chesvakulira pane kanongoda kuti dwe kuti muzvikoro muri kuzikana kuti ma-extra lessons maane zita ramako ashedza akudzi mabhanana ka ashanzi ma-extra lessons mabhanana so Ministry of Primary and Secondary Education iri kuzviziva here usiku wanhasi ndasvika pane chimwe chikoro mushure mekushedzwa nevabereki kuti huya izvezvi uone vana vedu vari kutamba panze vari kutamba murodhi vabvunza kuti nemhaka yei isusu inini iuri grade chi ndiri grade 5 iuri grade chi ndiri grade 4 iuri grade chi grade 7 why uri panze zvikanzi vamwe wangu vari muklasi why muchisiyana kupinda muklasi but muri grade imwe chete isusu hatina vabereki vedu vanobhadhira mari yemabhanana vachada kusisa nyaya kuti muti paNational FM munobatika sei ichokwadi muri yeZimbabwe munoenda kundibata munotibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 mukandibata panhamba idzi muri yeZimbabwe munondiwana musafonene private number andizokwanisi kudzoka ndichitaura nemi kana pane nyaya dzasara dzandoda kubvunza 2 musati ndepi kumbotamba panhamba chikoronzi nhamba yakamiriwa wakawanda 3 musafonane private number uyezve kana kutambira panhamba iyi uyezve musaibhipa chikonzero handizivi kuti ndiani uyezve muri dande zvei totamba tomhanya aiwa muri yeZimbabwe chinenge chakabvondoka kana pachisvikika topinjira ipapo aiwa tinotenda baba Isabel varimoka mustudio so please get ready nokuda kwekuti manje vanenge vakunyudza gajo mambuyo makutitekera kakanyumbo kano kuchokera kakuna 96 FM kunyanya koko kawarova ikaka ari kupereka aka kumba ndichemedza iwe uda kudichemedza vakani vakachema Zimbabwe vanotozozororera pachimuti apa ndipo pautozoti
Kutura befu. Kutura befu. 2 minutes past 10 ndo pafika nthawi pali manje Gumba Kumba 96 featuring Majesty. Regai katinzi kuti baba Isabel vakati bakire iko. Paka. Ndinoda kumbudza Zimbabwe. Vakomana dai makwanisa kuti dai takatiri tese. Right. Ndapedzera musukuru. Ali? Akanyema ndakupedzera. Mapedzera udza nyika. KP. Baba Pati. Baba Isabel. Baba Pati. Asi muni dzwalili bwino. Ndati udza Zimbabwe. Zimbabwe muno maruwa majive ese. Ane jive yake akambotamba yasara muno nhasi. Asina kupedzera. Ndakupedzeresha. Amuonere jive. Musukuru. Yandarowere. Kuchu. Right ka. Apo yongo chikosheka ka. Ili ndida so kushukudza. Iwo sheka tika kushukudza. Ndasida so zvoda muzukuru. Ndokukunda. Ndakurova. Atichadzora. Alright Zimbabwe. Amuna zvamaona zvenyu. But kungofuka kwenyu. Ndiana hwida. Paka. Harare, Hopli, Nando. Chiri kuti tani? Icho kwadimirira muri Zimbabwe. Rekati kuzivise zvatika muHarare muNhopoli Nando. Kune chitiko chakatika kuti kuna baba vane mukadzi kwavo nevana vakachigara pamba. But vane girlfriend vanga chidanana nawo. Vaine kereke yavanotozikira semuKristu. Ende kereke inozikira zvakare nokutorawo madzimai kuti inotendera. Okay. Kana kuda mhuri dzako dzakawanda. Saka iwo hatikwanisi kuvati vanokanganisa chikonzero dzimwe dzenguva vari mumugwagwa kana kuti munzira mukufamba kuzotora mhuri iyi vachiisa pamba. Asi mukadzi uyu ichokwadi mukadzi anogara ega asina murume kwaanorarama ari. Tenyoroshiviri bhinifo vakachwemba communication. Inzwai Zimbabwe zvazoitika. Amene kuti vakanetsana chiri baba negirlfriend yawo. Vanetsana kudaro. Zuva kuseni. Girlfriend nokubva kumba kwayo hamai kumagunde jekaisa musutu kumagunde kufamba uko vakanaka kumba kwachi kumfesi wavo vanokuziva. Okay. Ndokukosvika padoo kuseni ziri nguwai kumapasti 4 kuseni machibese rinonzi rushamba chirunyani vabva vapinda ndotouyaumba muno ndotokwanawo munomu kamwana kanga kari mubhedhe kabviswa kaiswa pasi iwowo pambedhemo. Babava vakazorwisa mukadzi uyu ndokumurova. Vamurova mukadzi uyu akabva angorara paruvadzi pamba apa. Baba vako kugesa kuenda kubasa vachivhosiya mukadzi uyu girlfriend ari papi ari pamba apa ari paruvanzi akarara aripo ipapo. Amai vari pamba apa vanove mukadzi wemuriridzi wemurume vanove muriridzi wepamba apa pakaendwa negirlfriend. Vasara nemugirlfriend aripo mugirlfriend akarara vari kuita zvakarara ari mpenyu here. Ari mpenyu. Okay. Haifema. Okay. Kufema haifema. Zvadaro mukoma KB vanhu vakamboungana vakaona zvaitika. Mai pamba apa vanove murume ane mukadzi wemurume uyu ane kamwana kake kane 1 year 4 months. Vakamuzoshayiwa kamwana kuti mwana aende kupi. Mwana achibva azoonekwa akatodonera ari mutsime riri pamba ipapo. Atofa. Ku girlfriend riri kuti riripo ipapo. Rakarara ipapo. Akazora aripo ipapo. Ndakapedzesera kuzozwa kuti kuma9 manheru anga achiripo akangorara ipapo. Vakumhanya mainozokuenda kumapurisa kuti vauzise kuti mwana aite sei adonha mutsime. Saka iko zvinotamirira kunzwa muri yeZimbabwe vari kwaNhando vanogara mukati menzvimbo iyi. Tibatsirei pamba pane rufu. Mukadzi uyu azoita sei? Ane kwaakaenda here? Uye chii chakazoitika kuti mwana awire mumugodhi? Baba Isabel. Papa. Muri kuti girlfriend yasvika kuma4 yanoka. Iri kudzaka baba ava. Kuti neniwo futi ndine kodzero kugara. Aiwa pano zve. Nditona pambedha ipapo chinosvika chinobvisa mwana pambedha atikwanikana pane mwana pambedha ipapo achibva pinda mumba. Baba uchibvarowa mudzimai uyu. Kusvikira mudzimai aenda kunorara paruvashi. So mwana akadisappear nguwai. Akadisappear maybe kumapasti 10. Ndokuzotsvaga mwana uyu. Vari kuona mwana ari pai? Ari mutsime. Tsime yanga kavhurika here? Rakavhurika. Ndikuonekwa mwana kuti munyukuru arimo mwana atodi. Mwana sikana. 1 year 4 months. 4 months nematambudziko. Zvakaoma mukoma kebi. Endeni so nyaya ndakutaura nemabereka mukati menzvimbo. Kuti right 1 varume tina kodzerere kunoita magirlfriend nzvimbo yatinoziva kana tinozivikanwa nevanhu ava. 1 2 inyaya yaitaurwa nevanhu iyi vachitibvunzirewo mushure mekuda kwezvaitika. 2
girlfriend kana uchinge waziva pamba panogara murume wako nemukadzi wavo, kana kuri kuti mune zvamanetsana, une kodzero yekutevera pamba ipapo here zvokunopinda mumba kurwisana neboyfriend yako mukadzi wacho aripo uye pane mababa ake? Mungaziva here kuti chii chakanetsana vaviri ava? Hapana akataura ende murume zvakagona kungoita chete kurwisa mukadzi uyu. Hapana zvakazikana. Mukadzi uyu arwisiwa kudaro haana kuenda, ndobva angorarawo paruvanze, ndokuswera aripo ipapo. 16 minutes past 10 ndo pafika nthawi pali manje. Regai katinzwe mashoko ari kubva kuvasawira vedu veBoss Chickens. Imbo mukoma KB bari kurwadziwa nezvakaitika kuti noise ndedzenyu, mabasa enyu munoitira kunze, but nhasi honai zuva raitika zvinhu izvi ndozuva raitika upa kufa mwana. Havachatozivi kuti mwana uyu chii chakonzeresa kusvika pamwana ufa. Zvinokuti nyaya yakuda mapurisa mukati wapinde kuti pakurovana kwevanhu nekuswera kwakaita mukadzi uyu akarara apa, mwana uyu chii chazoita kuti mwana uri mutsime. Yeah, 0713938538 pabodzi na 0789600748 tithandizane kubulikisa kana nkhani ya ku Hopley Nando Harare. Imi makazotaura kuti muchada kufambira kanyaya yekukuwadzana. Aiwa ndoifambira. Munononoka. Zimbabwe yakura muzukuru. Munzwingirira. Zimbabwe iri kukura. Motikari yakazobviswa here paraundabout payakaita accident. Ai andina kuinzwa kuti yakabira sei, but chandoziva kuti murume akaita sei akashikoka gumbo ari kuita sei. Right, ndodzipedza nhasi please. Nhasi vane nyaya dzekunze handisi kubuda. Munenge handisi kubuda. Takatimirira. Yadzoka muri yeZimbabwe chinoti kudini. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba, mukati mekufafadza nekutsutsura tiri kuitika matima nawose nyika ino. Zimbabwe tinenge takabada chimo tiri mukati mekufamba nacho. Chikonzero tinenge tiri kuitika matima nawose nyika ino. Dzinoda kufafadzwa nekutsutsura nyika iko zviri kuitika muri yeZimbabwe. Rega ndikoshevedzera muri yeZimbabwe ndichito paka kotwa. Chakukotwa chiri kuti tani. Zimbabwe kukotwa kuna baba vatukura vanogona kunge vari kuma 70 to 80 years. Vane vanogona kuita ivo vatanhatu 6 pakurarama kwavo. Vane mukadzi wavanga vari mukati mekudanana naye. Vari mukadzi mekudanana naye, mukadzi uyu vanga vakuita zvokuti vanoonana munzvimbo dzavanogona kufarira. Mukadzi uyu ndewechidiki ari pasi pemakore anogona kuita ivo 40. Okay. Nesuro vakakwanisa kusvika pamashops vainde mudzimai uyu, vakakwanisa kusvika ipapo, vakakwanisa kuenda pane imba yekutandarira iri mukati menzvimbo iyi. Vachibva inotandarira paimba iyi, vaenda kunotandarira mukati meimba iyi. Vari imomo vakaita zvavanoita. Kepiri maybe pane zvakanga zvisingaitike kuti mukufara mavo zviitike mune zvakanaka. Murandakadzi uyu akuudza vamwe vake chikonzero murume uyu akafa kuma past 8-9 manheru. Akazokwanisa kuenda kumapurisa kuma 12 dzeusiku. Mushure mekuudza vane musha wavaishandisa kuti ndozvaitika umwe wangu atonhora. Ende nguva yese aingofunga kuti mwangu achaita sei achamuka. Zvadaro mukadzi uyu achiudza vamwe anoti iye takapinda mumba tikaita zvatikaita kuma nguvayi kwakapinda kuma 6 ehe kuma 9 ndio panoti iye akazoona kuti umwe wake. So mukuita kwavakaita zvavakaita vanoti iye akabuditsa mapirisi akamwa. Murume piritsi rimwe riri 1. Okay. Ndikubva amwa. Anoti achizoona chipepa chinoratidza kuti icho mapirisi anogona kushanda kwe 24 hours. Ashanda ari mumuviri. So amwa pirisi iri. Anoti iye akaona senge zvaimunonokera kana kuti zvaari kuda havisi kuita. Okay. Ndokubva amwa rimwe zvakare. Okay. Amwa rimwe zvakare. Panguva yekuti achifara ndipo pakaona mumwe wake kuti zvakuita mumwe wake straight umwe wake kusvikira angoti sei. Saka iye anofungidzira kuti maybe mapirisi aya akawandisa mari. Ndobva aramba arimo kusvikira azoudza vanhu ava kuti ndozvaitika. Akati udzai mapurisa. Kusvika nyaya izoenda kumapurisa. Mutumbi wakatorwa. Zvaitika nezuro. Vagara vachifambidzana here vaviri. Vane nguva vanotozivikanwa munzvimbo iyi kuti vanhu ava vanofambidzana. Vane nguva. Mudzimai uyu achibvunzwa achitaura anoti murume pese paunoenda kunosasana anombonwa here mapirisi akanwa nezuro. Anoziva pirisi richimwa kamwe chete, but apa akaronwa chimwa kangani? Kaviri. Anomborimwa. Asi nezuro akazonwa kaviri.
ndozvinofungira kuti maybe pirisi rakazonyanyisa kushanda ende munhu uyu ari kuti iye ndofunga ine age pamwe pirisi rakaita sei rakawandisa. Pirisi nderei iwo vari kutaura vachiti kwanzi ari kuti iyo rinonzi 7 hours. Okay. Baba ava 70 to 8 years. 70 to 8 years. Mudzimai ari kuma 40 years. Pasi 40 years. Apasati paitwa postmortem. Uyu mukadzi angakuudzawo vamwe vake. Ende vamwe pano pakutodarikana pachitaura yoti tinotovaziva kuti avanhu vandose vanofambidzana nguva yese. Vese vanogara kukotwa ikoko. 0713938538 0713938538 kana ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsodzera tutika matima nawo senyika ino. Muri yeZimbabwe ndakachibata ndakachipakata rega ndingoshevedzera muri yeZimbabwe kuti izo paka bowera nerutanga. I07 kai 07. Okay. Zvakaitika mukoma kebinde muri yeZimbabwe. Musemande zvakaitika ndezvekuti kune mukomana anove ari form 4 ane makore 17 years ekuberekwa akaenda kuchikoro, but mukomana achibva kuchikoro akadzokera nekupi akaenda pamashops about 800 meters kubva pane chikoro kuenda pamashops apa. Aenda ipapo pane mukomana zvakare akadzidza akapedza form 4 yake pachikoro chimwe chete ichi charonga ndimokudzidza gore rakapera. Okay. Vachibva nosangana pamashopu ipapo, asi vanhu vakazoona vakunetsana. Vari mukati mekunetsana ipapo mukomana anove mwana wechikoro ari muuniform akabva abuditsa banga kudaro akabva kunocheka uye pakasimudza ruoko achibva anobayiwa nebanga mukati mudhuze membabvu. Akada kukanda rechi2 achivhika rechi3 achibva abvika kusvika vanhu vazomhanya ipapo vakada kubata mukomana akazama kuda kutiza akada kuenda mukomana akazoendesa kuchipatara, asi mukomana uyu akazobatwa kusanganisana nemumwe munhu aitiri mupurisa aripo ipapo vakamhanyisa nemudhudhudhu mukomana akanobatwa, asi munhu uyu akaendeswa kuchipatara chiri padhuze akaendeswa kune chimwe chipatara chiri kumberi achizada kuongororwa. Saka iko zvinozvi mukomana uyu arizoti bari zvinozvi kubata kwakaitwa nevanhu vanga vachiti iwo vanhu vemutemo aendeswa kumapurisa here, but uyu akakwanisa achisheka mumwe munhu nebanga, munhu aitori nebanga ari mwana wechikoro anga ari muuniform. Saka itika pamashops. Mwana komana uyu anga ari mu uniform akura sei 17 years kuberekwa. 17 years ari form 4 akabayiwa ne18 years akaita pedza form 4 pachikoro ichi zvakare gore rakapera. Mungazive kuti vaviri avo vakanetsana nenyaya yei nokunetsana kwachino kuti tonzi uyu akabayiwa uyu anga chitori pakuda kunguva yekutorandudzira umwewo zvakare anga kukati mokunetsana naye mukurandudzira imomo ndio mukusimudzirwa banga. So mukomana mwana wechikoro aitofamba nebanga kuti aitofamba nebanga rake momwe. Hey, yapakaipa. Munoti kudini ko Zimbabwe 2 minutes past 11. Situza kwa pakapana kabla chimote wamukaseko potsi zvemunyati pasisa business chat wamukaseko Sicilia panda pamukana potso rega isemwero gwaya mwana bowera ari kwabula wayo wamukaseko boss chao sichuma chimuntu bakabata Fred made kufamba chimuntu wakabata wamukaseko madzibaba 10 for chari chimuntu wakabata tinashe gotora ndimba nepamukuzwa wamukaseko maiteshma chihera chimuntu wakabata kuti tse my baron wakabata chimuntu wari paone pake Headington Mbwanya baba Simba Simba Gumete chimuntu wakabata kuti maitariro kwabula wayo business kwabula wayo chenge basara Mbosi agogo every day Friday wamukaseko Innocent Manyoso Innocent Chigedesa chimuta kabata kuti Silas Mbosi chimuta kabata and si chimuta kwanzika chibata kuti ndiri kuenda nacho ndiri kufamba nacho Jora munefenyura mafombedzo chimuta kabata tiri musango wenje dzababa nyacha pamuchete team spirit wakabata chimuta kwanza tichisiya paka Harare CBD muguto I update okay. Ndakataura nyaya muri yeZimbabwe yemurume aishande pane rimwe basa ari mukati mekuti kana chisunga pabasa anomboita achidona pasi achimuka pasi kusvikira veukama vakwanisa kutaura nyaya yekuti amai vake mukadzi aenda kunoudza amai vacho kuti zviri kuitika zvanyanyisa ende murume ndikamuudza kuti siya basa ari kuti hapana chimwe chinhu charikararama chero neniwo ndiri kutoona kuti hapana mamwe mararamiro atingaita chikonzero atichazokuita kusvikira amai vemurume uyu vaenda pabasa vakasvika vakaona pane vanhu pabasa vanoshanda ipapo vakataura rinenge bembera kana kutaura vachiti izvo ndiri kukumbira vanhu vari kushanda panapa siyanai nemwana wangu agoshandawo pabasa chikonzero arikuda kushandirawo mhuri dzake. Vai vakataura masviko kuti isusu panapa tingori vashandi zvikanzi regai ndiri kuda kuti mukuru wenyu auye pano zvikanzi isusu takawanda kudarika mukuru zvikanzi hamuna kuwanda kudarika mukuru chikonzero mukuru ndiye mukuru pano nekuti kunyangwe imimi muri mese pano mune zvamakawanda zvamusingagoni kugamuchira but iye kana ari 1 anogona kuzvigamuchira zvese chikonzero ndiye muridzi webasa. Yes. Kusvikira azouya paipai zvikanzi mwana wangu ari kurwara inini zvandaikumbira panapa ndezvekuti inini mwana uyu dai ndaita kuti asiye basa ndiende naye kumba chikonzero zvandiri kuona panapa inini
zvakaoma ende zvinorwadza kusvikira muridzi webasa audza vabereki vemwana kuti ndiri kukumbira kuti mwana wenyu ashande pano kana muchiti imimi ari kurwara ndichabatsirana naye kusvika mangwana kana kuti iye atogara kumba kwangu kana pabasa pekugara ndiro pano kumashure kwebasa kambani iyi kushanda kwaita vanhu apa pane zvakambonetsa pabasa apa vanhu vakadzingwa mabasa vakaenda kumakotsi asi mukomana uyu ari muchita nove ndiye murume uyu ndiye akakwanisa kudzoka pabasa vamwe vese vakasiya mabasa mushure mekunyimwa mari nezvimwe zvakanga zvamboitika kambani inoita basa rei panotengeswa zvimwe zvinhu zvakafanana nemapepa kusanganisira zvimwe zvinenge magirosari mukati uyezve mukati umo mukapinda imomo mune zvimwe zvinotoitwa zvekutoti vanhu vane mapepasi avanodhindirwa kubudikidzwa ndiko vanenge vachienda so zvazodaro mhuri yezimbabwe amai ava vakasiya vataura mashoko ekuti ndiri kukumbira kuti kana mwana wangu inini azorwara paanenge adonhera iko zvinozvi musamumusa ndishevedzei kusvika ndasvika inini murume uyu akazodonha adonha kudaro akadonha ari namba 3 pakupinda pagedhi mukati mukupinda pabasa adonha kudaro vamwe vakazopinda mukati mukuru webasa akanuka kusvika akazosvika tiri pabreak achisvika ipapo akati munhu adonha akati hapana zvataiziva kuti pana sakanzwa mashoko ekuti izvo kana munhu achinge adonha vabereki vake vakati vachiudza kuti iye aripo mukuru wepabasa haana kukwanisa kuponera amai ava ende amai vakataura mashoko vachiti wai ndati ndishevedzei ndine zvandoda kuita mukurikidza nekufamba kwandakaita pane zvandiri kudzwa pamusoro pekurwara kwemwana wangu saka ndishevedzei pane zvandoda kuita ende handisi kure hamuzivi zvoi ndiri kushandira vabva ndiri kushandira mukati meguta rigarare muno mudhorobha ndomandiri mukandishevedza handitore time ndinobva ndasvika bosi vachisvika ipapo vakaona munhu akadonha instead yekushevedza amai ava vakavhashevedza mumwe muprofita kuti asvika apa akaswera achikupura ziya achizama kuti aite sei ipapo but hapana zvakaitika kana kuita sei kusvikira break yakwana apura break zvikadeka kudaro kuzosvika masikati ndo pakafonerwa amai pavakafonerwa palunch time havana kukwanisa kusvika vakazouya kuma 3-4 mushure mekuuya nemunhu aida kubatsirika pavakasvikepo ndo pakatoona muprofita uyoyo atombozorora atomuka zvakare achizama ndo pakasvika chinzi uri kuita iwewe zvikanzi ndiri profita ndashedzwa kuti ndigobatsira zvikanzi no isu takatira kuti mwana wedu atidi kuti abatwe mira pasaidi apa ndo pakasvika kaita ipapo nezvimwe zvakabatiswa zvaidirwa mvura mukati kusvikira munhu azomuka ipapo amuka ipapo ndo pakatara kuti asinge aimanifesta nezvaaitaura asi amai vemwana vakataura mashoko ekuti inini ndakuenda nemwana ipapo ndo pakatara bhosi achiyedzera kuti handidi kuti maende nemwana uyu ndingatoita zvimwe zvakawanda zvekuti tifambidzana naye ndapota zvangu kana muchira ndikutakurei tifambe tichitaurirana kusvikira mai vemwana vakaramba kuti kwete hatizvise iye mwana wamuri kuti mwana uyu akura sei murume atori kuma 35-36 years atori mukuru ane mukadzi wake ndiye ega aingodonha paipinda pakambani ende pakutanga paishanda anga asingadonhe akazodonha apa mhuri yezimbabwe zvimwe zvakaizoitika ndakazokwanisa kutaura nemukadzi achivedzera kuti iye akazoshaya murume wake ashaya murume wake vaenda kubasa ndopakaona mota yakamira iri panze yakapunjiswa mavhiri ese vachipinda mukati ndopakaona murume uyu akarara ari mukati kudaro ende murume uyu anove ndiye muridzi wepabasa akabvunzwa iye kuti iwewe wai uchiramba kuti mwana uyu aramba ari pabasa hauna zvaunoziva here uyezve ndiri kuona mwana uyu paakambodonha pano akadirwa mvura mushure mekunzi iye vaizama kuita first aid vamachiti ari kutsva vachimudira mvura asi paakapepuka wakatenga hembe akapiwa imwe hembe iwewe apiwa imwe t-shirt yakabhika akapfeka iri kopi asi murume uyu musi wakazoonekwa akadonha ari mbao ari murumu iyi madhoo akavharwa akaonekwa kuti iye paanga akarara hembe iyi ndo yanga akatsegura akaita sege piro kuira kuti haana kudonha akaita sege munhu akarara mukadzi akatara akati bhosho ndoda kuti ndigoita nyaya pamusoro pemunhu akaita nyaya iyi kuti akwanise kubatsirawo murume wangu tizogara pasi chikonzero ndine zvakawanda zvandichazoda kutaura pamusoro penyaya iyi zimbabwe iko zvino zinyaya iripo ndiye kudaiswa murume uyu muzvina bhisimisi uyo akabva anzi nemubatsiri iwewe unoda here kuti murume uyu abve pabasa pako zvikanzi aiwa ndingatoita zvese kuti ashende pabasa pangu zvikanzi wai uchimuda pabasa hauna kukama naye anogona basa zvikanzi right taura tikakuti taura zvawakaita pamusoro pemwana uyu unozvida here zvikanzi andikwanise kutaura akazobvunzwa mashoko aya mushure mekunge mukadzi azoenda kuna amai vemurume airwara vagara pasi vakuonesana mukadzi akataura mashoko ekuti ndinogona kuda kutenderana nemi zvandakutaura panapa ndiri kuzvitaura zvese nenyaya ndoda kuti vedu wei ndine vana vaviri ndakarohwa nemurume uyu ndine mwana wangu ndiye breadwinner anobatsira kuvabereki vangu pamwe chete nekuvabereki vake pamwe chete neni handika zvaitika ndinoziva zvakawanda nekuti kumba kwangu ini murume kana achibuda mumba anotanga kuisa marasha ndinonzi kuseni kwega kuma 4 ndinomuka kubatidza marasha ekuti kana akubuda mumba anoisa marasha padhoo aisa marasha padhoo obva adira zvaanodira mukati kana oita hutsi murume wangu kana akuenda kubasa anojamba marasha aya
ne hutsu nenguchisimuka nehutsi uyawe anditika ndine mwana anoenda kuprimary mwana uyu anoenda kuprimary ndakanzi inini marasha aya ndini ndinomavesa asi handisindozobvumira kumaisa ndakanzi mwana wangu inini ndianobvisa marasha aya achienda kunomarasa saka ndezvimwe zvezvimwe zvokuti handichaziva so murume wake panga kuti ari mukadzi uyu achiita ndoda kurapwa murume angatekurwanisa kuhospital but atiudzwa kuti kwanzi astroka rimwe site harichaiti zvikanzi right tinoda kuti tiende kumurume wenyu ini naamai vemukomana airwara uyu ndoda kutaura naye nekuti inini pachangu pandakazosvika pabasa ndichiti inini mwana wangu handidi kuti amutsukira chikadora ndine zvandakanazvo pamusoro zvepabasa apa murume wenyu anoshandisa mwana wangu pamabasa ake maiwe ndobva vaenda murume achibva anangwa namai vari muhospital vemuhospital vakataura mashoko kuti tiri kunzwa mashoko amuri kutaura panapa munhu uyu ari kurwara kana makutaura mashoko akadaiso hatitenderwe budai panze kana kuti imimi kana muchida murwere wenyu mungatora murwere wenyu mukabuda naye mukadzi achibva atsvaga hama dzemurume paakatsvaga hama dzemurume akazoona kuti akatsvaga hama dzemurume amai ava vachitaura nyaya idzi hama dzemurume dziri padhuze ndokubva atya ndobva ngoti taurai nehama yenyu muchipatara then kana mazoenda hama dzemurume dzaenda achibva asvika muchipatara achibva kumbira murume kuti ndakukumbira murume ndibude naye nokuti kwatiri kufamba tiri kunzwa kuti zvinenge zvichivano havana kumurambidza ndobva vabuda naye panze vachibva vataka kutaura vese murume akachivedzera nyaya yekuti inini ndinokwanisa kuti inini ndishande nemwana wenyu pamabasa angu ese achiuya kubasa kwangu kana kuti ndomupromota pamabasa angu ezvo shopu iri umo haisi riyo ane shopu iri kugweru koita mamwe mashopu anokwana kuita 3 ane zvakasiyana-siyana munomu zuva ravakabva ikoko vasina kuwirirana 1 ichibva yabuda moto mune mukati meguta reharare kune imwe location iri muharare ichibva yabuda moto achibva ati orati ndanga ndangovimbisa kuti ndinomupromota ndanga ndati inini ndine prazi ndinokwanisa iri kumba mombe dzinokwana kuti aidzo 15 anga akubvumira ahazi amai vemunhu aibvumira mubatsiri akati iye uchamupa mombe but uri kumubvisa here pamabasa ako haisi nyaya yekumbhadhara nokuti ukamubhadhara iwewe but tiri kuona pakushanda haudi kumushava padhuze uda kushanda naye amai vemwana vakati ndoda kuti ubvise mwana wangu pamabasa ake zvikanzi ndikabvisa mwana wangu ndikamubvisa pamabasa angu ndinoda kutaura nemubatsiri handizoda kutaura namai vemunhu ndobva mboda kutaura nebatsiri zuva iri rakakundikana akazotaura mashoko ekuti ndikabvisa munhu uyu pamabasa either inini ndinofa kana mwana wangu kana kuti mabasa angu anogona kupararara zvikanzi saka woita sei zvikanzi ndiri kukumbira kuti izvezvi ndine imba dzinogona kuita 4 ndinokwanisa here kumupa imba zvikanzi ndinoshedza amai vemwana kugara naye pasi ndobva ashedza amai vemwana zvikanzi izvo zvese magara imi munofanira kubvisa zvinhu zvamakaisa pamwana wangu mugomubhadhara zvakare so nyaya iri ndikuti ndiri kutya inini kuti ndinogona kufirwa nemwana ini ndinogona kusafa but ndinogona kufirwa nemwana but ndakuchida majutima kutaura kwatiri kuita nyaya iyi mukadzi wangu asaisiva saka nyaya iyi yakapedzeserwa musi wesvondo musvondo yapera iyi ndo yakapedzeserwa achiti iye ndiri kuda kukumbira kuti muuye zvakare musi wesvondo ndigokuudzai zvandafunga asi iko zvinozvi handifunge kuti mwana wenyu achadonha zvakare zvikanzi aiwa hausiri unofanira kutaura uchidaro anofanira kutaura achidaro ndini semubatsiri kana ndichinge ndazoona izvo ndizvo but chandiri kutaura ndechekuti toda kubvisa mhepo pamwana asi ndiri kukuvimbisa patiri kusangana musi wesvondo mhepo tiri kubvisa pamwana so mhepo ikabviswa pamwana anova kamurume aishanda pakambani uyu aidonha either iye kana kuti mwana wake anobva kana kuti zvinoitika pamabasa ake nokuti zuva rakataka kuudzwa kuti tiri kunetsana nenyaya iyi atori nemushopu yakatsva kwete mudhuri zvinhu zvanga zviri mukati neseseka zvaingooneka zvakandanamuka kuratidza kuti maita moto but mudhuri usina kubuda moto muzvina businessman uyu akura sei kana ari pasi pe 50 years saka mudzimai wabusinessman haasi kuziva mashoko ari kutaurwa nemurume wake mashoko ari kutaurwa nemurume asiri but mudzimai wabusiness ndiye akazokwanisa kuti amai nemubatsiri wemwana uyu vasanganiswe but businessman ari kuti mamwe mashoko ari kutaura nevanhu ava asida kuti mukadzi wakazvinzwe asi mukadzi ndiye akataura kakuti anonzi ngaamuke makuseni ega obakidza marasha umaisa padhoo murume wojamba marasha aya anozonokanirwa mubhini nemwana wemurume uyu ari mwana ari kuprimary saka ndiye mwana zvekare anogona kunzi anogona kufa zvakare
Yeah. Saka musiwe shondo ndoparira kusarenderera zvinhu izvi. But mukadziwo zvakare akutyika nyaya yekuti iye hama dzemurume uyu adzisi kunyanya kuziva zviri kuitika nekuti mukadzi ari kuti atoona kuti pane urombo nezvimwe zvinhu zvakaitika. Hama dzemurume dzikaziva pane zvinhu zvinobuda zvakanaka here nekuti kumusha kunorarama murume uyu zvakare kune muroora zvaari kutaura kuti izvo zvaaiona nemashoko aibuda nehama achinzi hama ye yainongedzerwa murume wake achinzi tinozviziva kuti ane zvakaita sei zvakaita uyu murume uyu mwana ari pakambani apa anodona akakonektwa sei pabusiness rabusinessman. Izvo zvinozikanwa nomubatsiri manje ndozvakuti musi wari kutaura zvinhu izvo vari mukati mekupedzerana ndo pachataurwa asi amai vemurume uyu vakaudzwa zvese zvakaitika kuti mwana wenyu akakonektwa sei. 0713938538 Baba Isabel. Saka girlfriend ava vari kupi yekuhopliyo? Tapedzisira kuma9 vakangorara vachiripo. Nasi? 9 dzemanheru vakarara varipo. Saka tichanzwa kuti iko zvinotikabva panapa kuti vape api vaisi nyaya yerufu yamira sei ende ari kufunga kuti akakonzeresa akamira sei. Ya zvakaoma. Mutumbi wemwana wakatorwa? Angasatotorwa. Wanga uchirimo mutsime? Uchirimo mutsime vanga vabvisa but tatamirira kuti mapurisa aite sei vasvike. 9 dzamuri kutaura idzi i9 dzarini? Nezuro manheru. Mwana vakamushaya nguvayi vakazoona mutumbi uri mumvura nguvayi? Vakashaya kuma10 to 11 ikoko. Bose mwana ane makore ake hatori nguva maisina kuona kuti mwana ari papi. Ndizvozvo? Vakazomuona nguvayi? Vakamuona mfunga vakaita 30 to 40 minutes. Vatino kubva panguva yanga vasiya mwana kuti uritsvaga mwana maybe aenda panext to vamwe rutamba papi kusvika vazoona kuti mwana uyu atori pai atori mutsime. Kota to 12 ndo pafika nthawe pale manje 0713938538 pabozi na 0789600748 pani honochira chishapira bhazi rese rinofana kunge rine radio ngati driver uchipinda usasiwa starter bhazi unotanga kubatidza radio yobva yaenda national FM kuti chimuti chigone kuti chakaita sei chakabatwa vanhu vanenge vakatakura kumashure vese vagone kugonzwa kuti no chimuti chakaita sei chakabatwa paka chitungwiza musha mukuru chiri kuti kudini chakuchitungwiza. nyaya yandiri kutaura pachitungwiza muri yeZimbabwe inosiwisa nokuti kutaura kuno kwatiri kuita vanhu vari parufu izvi zvikuchitungwiza. Ina baba vakura vanozikana vanoziva baba vamuchitungwiza. Baba vaifamba nebhasikoro ravo, mudhara wangu aipfeka masutu so airima nzimbe, angatori nemunda wenzimbe wairima. Baba vakusora zuru vakabuda kuma6 kuseni kana kuma7 vachienda kumunda wavo wenzimbe. Right? Munda wenzimbe uyu une mukomana anorara ikoko akachengeta. Asi vamwana vakuseni vanomuka vachiverengerana sezvazviri ende dzimbe dzimwe dzikashuwa dzinogona kunge dzakapurunwa nditika dzakasungwa so zvokuti dzikatotemwa dzotoringwa dzatemwa. Mukomana aishandeko kwarara akachengeta. Baba kuseni sekuru ava vachibva takakuenda kumunda kwavo. Vaenda kumunda. Mwana akaperekedza mwana wechikoro akati rega nekutsuke nekumunda ndichinoona chi sekuru kuti vari sei. Yes. Ndobva atsuka nechimunda achisvika kumunda ari kuona hakuna munhu ari kuti sekuru akambotanga kunzwa kuti mumunda wenzimbe. Ndobva azotenderera oneke sekuru vakafa. Ropa rakazara. Sekuru wabva kuma6 kuma8 munhu akupedza kubva kuchikoro kunoperekedza mwana ndopari kuna sekuru atofa uri munda uchi wenzimbe. Ndokuridza mere akananga kumba ndokunoshevedza mamwe madzimai akanga ari kumba vakauya vachipona kuti 4 vachibva vasvika paipai ndokutakura munhu kuenda naye pakliniki padhuze zvikanzira hospital vachibva vaenda kuhospital. Asi sekuru vazoita sei vazoshayira. Right, panga pakarara sekuru ava panga paine mapisi ezvidhina zvinokwera kuita 2 zvidhina zvakapiswa zviya zvevhu bado zvakapiswa zvakatotsuka nemoto izvezvo zvine mapisi anokwena kuita 2. Panga paine badza, panga paine sagabek yanga iripo inoratidza kuti ine hembe. Right, maridzi vemutemo mapurisa achibva ati zviri ipapo musabata neblood ranga riripo richibva rasara ipapo. Nhasi uno vachisvika ipapo vari kuwana zvakare pakadonhera munhu paanga kadonhera ipapo ropa richibuda. Nhasi uno paitwa chimbuzi munhu achibva svika ipapo achibvaitira chimbuzi ipapo. Mukomana uya wekuchengeta mugadheni anoro akachengeta kubva nezuro zvichiitika izvi haasi kuwanika. Akaenda kupi? Ameno takaendepi kunogara mukomana uyu kwaizikanwa nasekuru nokuti ndo akatsvega mukomana ndezei anochengeta. vamwe vese havazivi. Asi
zvinhu zvakawanikwa panzvimbo yanga ine munhu panga achiri mupenyu kuti panga achiri kurwara asati amhanyiswa kuchipatara zvakatorwa nemapurisa here? No, kwakutonzi homicide vari kusvika nhasi, right, kuti vaone kuti chii chakonzeresa. So vanhu vari parufu izvezvo. Ndichitaura nemuzukuru anoti iye zviri kutotinetsa kuti chii chakaitika. Zera ravo baba kuti titiwo isusu ane munhu angati chitema navo 95 years. 95 years. Vaingozvimukira chimwe kugadheni vachidzoka vachienda kugadheni, kana kuti munhu angati mudhara uyu pane zvaakandidena, saka tazomutseni kudaro zvinotorwadza. Zvinonzwisa tsitsi. Tine urombo baba Isabel. Sekuru ava vaigara nani? Vaigara nemhuri yavo pamba pavo. Nemhuri yavo. Regai tinzwe kuti tsvakurudzo yechoto nemapurisa ichabuditsaka kuti kudini. Kanyemba naBhozho tine urombo nekushaya kwemwana. Asi pasvika poindi manje mhuri yeZimbabwe no munhu arwara. Munhu wese pari kuti ari kungoti dai vachizorora nekuti varwara. So murume ari kunzi uchingosvika ipapo iwewe muchafa mese, munofa mese. So iko zvinozvi 2 weeks dzatopera dziko zvinozvidzi, hama dzaamai nehama dzake iye mukomana uyu vari kushevedzera kuti shamari ita kuti mama vazorore. Uya ndiriya simudza mubhadha ndirove pakadzikadzika. Iwe ndiriya iwe Simudza mubhadha ndirove pakadzikadzika. ndiriya Simudza mubhadha ndirove pakadzikadzika. ndiriya iwe Simudza mubhadha ndirove pakadzikadzika. ndiriya iwe Simudza mubhadha ndirove pakadzikadzika. Simudza mubhadha ndirove pakadzikadzika. iwewe ndiriya iwe Simudza mubhadha ndirove pakadzikadzika. Hati popo. Wiri pinifo wiri pinifo. Piorota. War Almighty Spine for the pit and bro. Fana tuzi pekisha ni mtirai mambo. Wakachwemba kimini cash. Wakachwemba kimini cash. Jane yoroshu wiri pinifo. Wakachwem. Oiri. Po. Rikiti. Vo. Murume uyu kana kuti mukomana uyu ane makore mangani? No, atori nemhuri yake nemukadzi nemhuri. Okay, ari kugara kupi? Ari kugara kunze kwenzvimbo yavanogara ishi. Okay, kunze kweMurewa. Kunze kweMurewa. Amai ndiwo ari kwaMurewa. Amai ndiwo ari kwaMurewa. Ndiwo vari kurwara vari panhova izvezvi. Mubatsiri ndiye akaudza murume uyu kuti amai vako vakasanganisa mushonga wavo newe muchafa mese. Kwete mubatsiri, vabatsiri. Ende vabatsiri vari kuzviona bhati kuti vakure mhiko izvi ndipo pavari kukonewa. Izvozvo amai varwarisa. Peno kuno ende vari kushevedzera kuti vedu ndidandire mwana wangu ndizorore. Nguva yangu ndidandire mwana wangu ndizorore. Apo mwana ndozvakabata kuti pavakabata mai ava ende hasiri ega ari kuziva, ari kurwadziwa nenyaya yekuti pane vamwe vakatombofamba navo vanoziva nyaya izvi. Vanotoziva nyaya yekuti takabata mashoko ekuti pari kufa mai ava mwanakomana yakangosvika achingosvika chete mai vari kufa, but iye naye kuti sei ari kufa. Kumusha uku kwavari mama kwaMurewa vanogara nani? Vanogara nevamwe vana. Okay, saka mukomana uyu murume uyu ndiye akamirirwa. Ane mhuri yakakura seiko? No, ndakadzose kuti ane mwana wani. Ane mwana wani nemudzimai wake. Saka mwanakomana uyu ari kutya kufa. Kuti inini zvavakabata ndizvizive. Ende kozvinonzi ndakuda sekunonzi kune dzimwe hama ndindakonesa munhu kufa, ndikasvika kunini ndikusvika kuda sei ndiri kufa, saka ndoita sei? Saka mwanakomana ndiye aunza nyaya kudare. Kwete kuunza, kutosangana kugara tese kudai kuti ndikushaya kuti ndoita sei. Mukomana kana uchitinzwa unogona kutibata. Unogona kutibata izvezvi kana ukateerera ndibate. Akasununguka here kuti timbomubata timbomupinza parunhare? Afunga kuti anorwadziwa because munhu ari kuchema kuti ndokona. Mukomana kana uchitinzwa amai vanove mudzimai wachona zvakare. Dzimwe dzenguva pakati penyu pana ari kukwanisa kutotibata izvezvi. Kana muchitinzwa izvezvi ndokumira kuti mutibate panhamba yangu yamamuchitaura nemi isiri nhamba yandiroshevedzera pamhepo. Uyai kunhamba iyoyo ndikwanise kudavira foni yenyu, ndiyo iri on, titaure.
timbonzwa kuti muri kutya rufu here baba. Koko kutya kunotyisira nebaba Isabel. Atani kuenda kumuya kaona amai. Baba Isabel. Mati kudi? Kutya kunotyisa here. Kufa kunotyisa. Mati kudi? Kufa kunotyisa. Mbona kuziva here kufa? Vabatsiri mabhishopi emakereke ose paita munango pantedu. Hello pa National FM. Hello. Mamuka seiko mama. Ndimaititi bakwadzana. Maititi. Hello. Kuri seiko kuwadzana. Kuri bona ndimbori muchibage nenhau uyo kutora mukadzi womunhu uyu. Musadaro maititi manje mukapinda muchibage tinobatsirwa nani? Kudunhu kwangu kubhosho. Munotoiziva. Ndachibata chibuti. Tibatsirei maititi mainzwa yepa Hopely. Iri kurwadza iyi because kana waita girlfriend haringaite zvokuti auye pamba nemumwe mukadzi nekuti uyu anga asingatozivi kuti baba vane girlfriend ravo. Iye vakutouya kuzorwisa ari kuzorwisana vari pamba wakadherera zvakanyanyisa. Wakadherera zvakanyanyisa nekuti zvavo zvavaita uko kazogirlfriend ka umwe munhu anotonyara mukadzi umwe munhu but amai avo zvawakaita hatichazivi manje kuti ndo wakonzeresa here kana kuti wakatora mwana wakamukanda munhu hazvichazivikanwe manje izvozvo nokuti iyo chazombova pasimba rekubva uya kumba kumwe munhu asina kumbotaura newe asina kumbokurwisa iwe ndo wakutouya ikoko iwe ndo wakatora murume womunhu futi. Ndizvozvo ko iwo baba ava pavakaona girlfriend yasvika kokuzomurova kwavakaita kumusiya akarara paruvanze vakagona here? Havana kugona. Dai wakatotorana kubva ipapo vachitaurirana nyaya dzavo sekutanga kwavakaita vari kunze. Havana kugona. Waizomuroverei? Handiti ndo wakamukonza here munhu? Ndizvozvo? Waimuroverei? Itori mhosva iyoyo. Zvakaoma maititi. Mhosva Bozo naKD mhosva yawakatoita watori nemhosva yavo. Orati mashoko amunokurudzira kune vamwe vakadzi vasati varoorwa kana vachinge vadanana nemunhu wemunhu vanofanira kuita sei? Nevarume vacho vakaroora. Ndinokurudzira kune vanotorana nevarume vomaridzi nokuti skero Bozo naKD haizomboite 50-50. Okay. Kune kumwe kunonge kwatorereka kunyanya kumba kune mukadzi ari mumba uyu. Hazvizomboiti 100% zvese. Saka ndikukurudzira kuti pakatoipa nekuti titori musituation iyoyo bozi unotozongova kutotambura nevana iyoyo wega. Saka kutora navarume varipo kunyama zvakanzi varume vashomaka but vatori kwasina vakadzi. Tsvaga wako. Tiripo. Tsvaga wako. Tiripo isusu. Tsvaga wako. Tsvaga wako. Maititi tinotenda ingokwasa vaviri vatatu. Ndinoda kukwasa Mainosa nevamwe vese vakabata chimuti. Ngatiterere pachimuti wako mana pane zvimwe zvinhu zvatiri kuzarurirwa so zvakawanda. Chokwadi. Kunyanya kunana Sabhuku kune varoyi. Tinotenda maita masa maititi. Tinotenda Bozo naKD muswera zvakanaka nevamwe zvakabata chimuti. Nemiwo. Maititi. Vangari muchibage. 0789 600748 0789 600748 paita munango pantedu. Hello pa National FM. Ndisheke daraba Chris. Zviri kufamba here? Mushe ndiri Mtoni Chingoma vameja Branda. Mukoma Lengton Chingoma. Hanzi 7 hours. Ani 7 hours here naikanyima. Atizivi. Isusu tiri kungotsvaga information yekuti tizive kuti chii chinogona chakakonzera rufu rwemurume uyu. Bozi kana paitika nyaya dzerufu apo bozi panenge vakuda madhokta akakuona kuti zvinhu mapirisi aitorwa naana chiremba ongororwa kuti mapirisi ei. Ende poonekwa kuti zveshuwa here kuti mapirisi ayo runomwiwa 1 pa 24 hours. Bozi hazvizikaneka bozi iye mukadzi iye pamwe anogona ane zvaakatoita
pamuwa akabvanunga kana zvipepa zvanga zvinumba imomo abva atongotanga kufoma nyaya yake kuti hanzi akamwa mapirisi asina kumwa mapirisi panguva yache. Okay. Saka tomirira mashoko achabva kumadokta. Mashoko abva kumadokta poisa mapotse mukemaona kuti ishoko adere chakaitika bhozi kana munhu afa iye haachisina chaachataura iye anga aripo panguva yacho ndiani chekutaura anongozvona. Tingati susu vanhu ava vafambidzana kwenguva yakareba mudzimai uyu angafunge dzimwe pfungwa dzakaipa kumurume akazoshaya. Zvinoitika rudo kanyemba parunotangira rurambe ruroka parakatangira bosi pane pamwe panozorita rinenge raakuti rachibhenda futi basi unogona kufungira mbi yako kumuitira zvakaipa kwaona kuti rudo racho rakuta richitanga kuchinja kuti bosi vanhu vanga variza vaningozvona bosi ari kutaura munhu handiri vanga vachinzi nyaya yakafanana nemawitness aningozvona saka nyaya iripo ndeyekuti tisaita zvinhu zvekufungira chiripo apa ndechekuti machiremba ndoyanetori neripoti ichafanenge ichibuda pamurume kuti akafani. Aiwa, regai katimirire karipoti ichabva kakuna nachiremba. Ava mai avo vakanyatsoongorora here yamugirlfriend kuti vanga akarara vanabva kuita muvhumo nekutora mwana akamukanda mugota. Muri kufunga kuti panguva yese yakabuda murume achitanga kubasa amai avo vanga vachinyatsoongorora girlfriend nemwana wavo panga achitambira amai vakambenge vabuda vachizodzoka ndipo vakaona mwana vakumutsvaga uri kuona mwana hapo mwana achizowanika mumugoti. Mwana anga asara. Saka zviri pachena kaCTV yembava iposho. Ora risingadopedza nguva iga inongoto pana Halo Kanyemba na Bozo. Mamuka seiko mama? Mamuka sei. Chiri kutaura nani vari kupi? Mpana mainyama parisiti pautafoza. Tibatsire tizwe mainyama. Munhu ngagutsikane nechembere yake avo baba vokupfura girlfriend ava mbairo wezviviri upfu kubhonzo. Munhu anosiya mhuri kumba uko osiya mukadzi achitambura achienda kunodya mari nemasmall house. Aiwa handibva wachema. Wacheme? Aiwa kumane chokuchera. Saka munoti mimi chii chakaitika vari vaviri kudaro? Ndorata kuti mapirisi aya vakata overdose saka muviri wababa avo wanga wataka kukwegura saka zonetsa kuzota ndakubatsira avo rimwe nemukaira mugozi uyu. Aiwa ura girlfriend iri pamba pangu mazuva ese anga singaone here mugozi. Amen. Aiwa ndoona kuti girlfriend ine chokuita. Ko ivo amai vakabva pamba apa vachisiya vamugirlfriend vakarara paruvanze nemwana asina anotarisa sei? Mazuva akanyemba kana murume kana mukadzi ukaitirwa zvinorwadza kudaro dzimwe dzenguva pfungwa dzacho dzogona kutadza kufunga zvakanaka. Zvinogona kutadza kufunga zvakanaka asi baba ava negirlfriend yavo pane nyaya. Ndotenda hangu Bozo naKanyemba. Tinotenda ingomutse vaviri vatatu. Ndakumutsa murume wangu abuda aenda kubasa. Ndozomutsa vana vangu vari kuchikoro, ndozomutsawo amwene vangu ndomutsa hama dzese dzinondiziva. Ndotenda nekuti ndapachimuti mazuva ese ndachadza kupinza ndotenda nhasi ndapindawo. Tinotenda nekusarudza nekuteerera National FM. Ati ndimai ani? Mainyama paretreat pawaterfalls. Mainyama. Futi mainyama. Madya iko for breakfast. Ansati ndadya ndangodya porridge rezviyo. Andosaka kafutika sinonyatsobuda zvakanaka. Mainyama. Retreat waterfalls. Aiwa tinotenda nekusarudza nekuteerera chimuti. Ngazorambe zvakadaro. 0713 938 kana 0789 600748. Zviri sei mamuka sei? Tamuka ni maitatenda pasiyo. Maitatenda? Pasiyo paJerusalema. Pariseko paJerusalema. Aiwa pari right up. Tinotenda tibatsirai tinzwe. Ndinobata shamai avo vekudhofeni uya pamba paikuderera mumwe mukadzi aripo. Akatoderera ende ndiye akakuvadzisa mwana. Kuti ndiye akakanda mwana mumutsime? Ndiye akatokanda. Sei muri kudaro? Nekuti kamuitiro kacho kekuti munhu anobva kumba kwake kusvika achitopinda pane mumwe mukadzi wototi ndauya.
aiwa akutodherera ndiye ane zvaakatoita ya kana ari yechokwadi komwana anga atadzei kutorwadzisa kwaakatoita kurwadzisa ko iye murume uyu anga apfimba girlfriend payakauya kuzomurova mumba umo akagona here akatotadza futi imwe haitorowo imwe mhosva akatotadza futi ingoswere vaviri vatatu maita tenda ndoda kuswera murume wangu vatatenda kafesu vaenda kubasa ndichipasawo mai vangu vanogara kuglendale vanoitwa mai mukwenyani nababa mukwenyani sisi vangu vari pahemstone vanoitwa mai Matthew tinotenda nevese vanondiziva aiwa maita basa moyo nezuva rinotapira pafiyo ehoya maita basa paita munango pantedu halo Chimuti Hello, Kedina Bosch. mamuka seiko maiguru wangu Mushe, ndinaita muka pa waterfall. maita muka tibatsirai tinzwe Ndauza. Kepa khotwa ichi dati pamwe nogona iri hama yangu sendele uri musha wangu zvaitikira pati izvo. pa growth point pakotwa chapo bvunzai vamwe venyu vari pakotwa sei muri kufunga kuti hama yenyu Kuna madhara edu ariko hey ndingataura asi vane misikanzwa hazvizivikane. vaitavuka Inoitara yane zuro kurushinga. Inogona kuzwisisa kuti vanhu vesocial welfare vanofanira kutibatsirawo here kuti basa ravo chairo nderei. Okay. Tibatsire community. ndepapi vamusiri kunzwisisa maita muka panyaya yekurushinga yanezuro Handidi vanhu vakaenda kunoripota zvakaitwa nevana. Then vana havakwanise kumira kucourt. Okay. Inini ndaifunga kuti havakwanise kutorwa here vese both sides poitwa counseling yekuti ava vana vavotaurwa navo through social welfare vakarova kuitira kuti zvitonge zvinorerukirawo ava vakaroverwa wana nekuti uyu mwana akazoita sekuti aakuwana futi threat abva kusocial welfare yekuti zvamaenda ikokoko mawanei. Saka pane maproblems anoitika ekuti dzimwe nguva tinogona kuzwa kuti mwana wegrade 7 azvisungirira mwana wekuprimary azvisungirira haasiriwo here matambudziko avari kusangana nawo iwaya ari kutoti vazosvika kudai. muri kutaura chokwadi maita muka and tinokuvimbisai kuti mangwana tichavabata vesocial welfare vatiudze mashandiro avo uye kuti vari kuita sei panyaya yekurushinga. Because nyaya ukazvaina haina kundibata zvakanaka. aiwa tinotenda nekuiunza uye tinotenda kandi kuisimudza zvekare tinokuvimbisai kuti tichafambira nyaya dzacho kusvikira katabatsirikana. Maita basa. Rikiti boo. vaitamuka iwotafozike iri kupisa 11 minutes